Great progress has been made by UNISTAC, and I have been to see where the hotel is going to be constructed, the museum itself is going to be constructed, the defense forces stand. We are on course, and we are pushing in funding so that a number of things that require to be done before we get to the summit in August are completed. And we have also passed it to, you know, through the shopping mall to see the progress which has been achieved. And now we are at the heritage in a village, which is going to be one of the venues hosting so many functions, including the heads of states. There is progress, and Professor Mbako is still with his chief executive, Mr. Mzawazi, I think are doing a fantastic job, and I think we are on course. Hello viewers, welcome back to Mzai TV. Pano patata kupenyedza kasiyana siyana. Ma updates ezviri kushandiswa kumatsumana enyika ndezvo zvakatikomberedza. Panguva dzinedzi ndine breaking news ndakubatirai panapa mashoko anga achitaurwa iwo na Vice President vanova ivo vaCostandino Chiwenga vachitaura nyaya yezveSADC. As we all know kuti SADC iri kutarisirwa kuuya muZimbabwe muna August. Apo patiri kuona kuti aiwa ka nyaya iyi iri kukanganisa kana kuti iri kuvhiringa ngidza avanhu vakati wandei nokuda kwekuti vamwe havasi kuziva kuti zvichafamba sei. Apo patakamboona Manelson Chamisa vachiti hazvigoneseki kana hazvikwanisiki kuti Zimbabwe inge ichipiwa chigaro cheuchairmanship, isusu tisati tapedza nhau dzedu. Vakataura ivo kana vakavimbisa zvizvarwa zveZimbabwe vachiti kana Zimbabwe inokwanisika chete kupiwa chigaro cheuchairmanship, isusu tapedzawo nyaya dzedu dzemusi wa 23 August nokuda kwekuti hazvisati dzapera. So SADC ikauya ichida kupa vamunangagwa chigaro cheuchairmanship, isusu tisati tapedza nyaya dzedu. Aiwa ka kunenge kutori kutyora mutemo kunenge kuchiita chikwata seSADC. But vanhu vazhinji vangu vaiti aiwa ka zvichobudirira here kana kuti is too late zvanga zvichitaurwa izvo naadvocate Nelson Chamisa, mumwe nokuti muzara nasawona president vachi Vice President vanova ivo vaCostandino Chiwenga avo vavanga vachituwa makey sites akaita seLoma Gunt Road, Harare Bintura Belfort Road, Parliament Roads and the Villas, vachitaura ivo kuti development yatiri kuita iyi igadziriro yekuuya kwezvikwata zveSADC muZimbabwe. Apo pavanenge vachitambidza vamunangagwa chigaro cheuchairmanship, as for now ndofunga tisatinoziva kuti chigaro ichi chiri kuZambia, but takaona zvakare vanhu vazhinji vachiti aiwa ka pamwe kana kuuya kwavanenge vachitoita ukoko vanofanirwa kuuya vachisolva zvakare nyaya yedu yemusi wa 23 August nokuda kwokuti hazvingoperi zvakadaro, sezvo advocate Nelson Chamisa vachingovimbisa vanhu vachiti nyaya dzedu idzi hadzisati dzapera nokuda kwokuti we are doing our best within our power kuti munhu wese ari muZimbabwe akavhota aiwa ka aone chaakavhotera. But vanhu vazhinji vanga vachiti aiwa ka hakusati kwenguva teyanzouneri vahere nekuda kwokuti seems like it's too late now. Taonawo zvakare zvichitsinirwa netsamba iri panapa ichiti iyo Vice President Honorable VP General Costandino Chiwenga spoke today after touring several key sites including Harare Bintura Belfort Road, Otmazowe Road, Loma Gunt Road and other Parliament Roads and the Villas. He asserted that building our nation today means leaving a lasting legacy for future generations. Additionally, he commented on the hidden blessing of Western sanctions, which inevitably accelerated our self-reliance in executing major projects with minimum dependence on international partners. Ndo mashoko anga achitaurwa zvakare navachiwenga vachiti vamwe vakangofungidzira kuti nyika kana kuti iko zvinezvi tave kudevelopa maroads, tave kudevelopa mahotera atiri kuvaka aya just because SADC iri kuuya. Vakati no, SADC inouya zveshuwa muna August, but the true
The truth of the matter is that tikavaka nyika tikavaka hotera nhasi tikagadzira road yedu nhasi sadaki inouya 2 to 3 days obva vosiya zvakadaro hakuna kwavanoenda nazvo isusu tisu tiri kutodevelopa nyika yedu not kuti sadaki iri kuuya ndiyo yatiri kuitira izvi hongu iri kuuyawo zvayo but iyi project yatagara tichitongova nayo yanga ichitongova muplani dzedu zvabva zvaita kuti veruzhinji vangotiwo kana zviri zvo zvavari kutaura toda kuona kuti musuwa musa 26 August wacho chii chinoitika sezvo pachiita sekuti pari kubvukirwana kuti unoti haivhii uye achiti inovhiiwa sezvo tichiona vanosonjamisa vachiti hazviite kuti Zimbabwe ipiwe chigaro chechairmanship hatisati tapedza nyaya dzedu aidzo dzavari kubhiriva kuti musa 23 August kana kuti vari kubhesa neripoti yatakaona yakapiwa nechikwatira cheseom sadak all over vakakomenda vachiti iwo maelections akaitwa muzimbabwe they feel short ngapa mastandards anotarisirwa kuti ange achiitwa in a democracy country but vanhu vazhinji vanga vachiti aiwa katoda kuona kuti chawira svimbo nedohwi kana tikaona Zimbabwe ichipiwa chikwata chigaro chechairmanship it means zvatopera zvakadaro totongomirira 2028 apo patiri kuona zvakare kuti vanhu vazhinji vari kuisa question mark kuti aiwa ka maelections achangogona kuitwa 2030 sezvo paripo patiri kungoona pachinzi 2030 vamunangagwa vanenge vachipo zvakare kuroti muchionero mega vachiwenga vachitaura mashoko esadak muzomudza zvamunofunga mucomment section asi kana chiri first time about to be here feel free to subscribe on this channel for more information for more updates till next time bye for now chokutanga tiri kuvaka kuvaka nyika yedu ndochina chikuru chinofanira kuzwisikwa nevanhu vezimbabwe musangano hongu uri kuuya unovhura asi izvi zvinoramba zviri kuzimbabwe chepiri ndakuya kubvunza tihomai wamataura tinoda kuzvicharakidza vanhu vose kuti aiwa zvisungo zvakanga zvakapuhwa kunyika yezimbabwe zvakatova makomborero kuvanhu yezimbabwe nekuti iko zvino taakuzviitira migwagwa yatiri kuvaka iyi hapana international contract aripo kana munhu wekunze ari kuaripo hongu apo nepapo tiri kutsvaga vamwe vari kutibatsira sepana pamavhiri asi panapa takanotorawo tekinoroji kubva kune vamwe iyi tanga tisati taanayo asi pavanodzokera tinenge taanazvo mainjiniers edu vananama lava vanenge vakukwanisa kuzviita vachimanya saka zvose zviri kuitika izvizvi tiri kuzviitira tiri kuda kurakidza vanhu kuti isu takarongeka mune zvatiri kuita takatungamirirwa napresident Mnangagwa. Great progress has been made by Instac and I have been to see where the hotel is going to be constructed, the museum itself is going to be constructed, the defense forces stand. We are on course and we are pushing in funding so that a few number of things that require to be done before we get to the summit in August are completed. And we have also passed it to, you know, through the shopping mall to see the progress which has been achieved. And now we are at the heritage in a village, which is going to be one of the venues hosting so many functions, including the heads of states. There is progress, and Professor Mbako is still with his chief executive, Mr. Mzawazi, I think are doing a fantastic job, and I think we are on course.